Right, tichida kutendai nemukana unoyu wekunge tiri tese pano paSaint TV. Vazukuru, nhasi ndine muzukuru mukuru anditi. Makadizve? Makadii sekuru. Aiwa, tinofara. Chokwadi, vangada kuziva kuti munombonzani uyezve munoita nezvei muchiitira muri kupi? Ini ndinonzi Maigamani. Kana kuvazhinji vanotiziva kuti Maibatsi kana kuti Maigams. Tinoita zvekuhecha huku nekubhridha imbwa. Saka tingangoti ndorima huku, ndiri murimi wehuku, ndiri murimi wembwa zvekare, tichitengesa mapapisi. Saka vanhu vanounza mazai avo tovaisa mushini, vozovatora after 21 days. Kana twaita. Okay, so toda kuti timboona papurazi renyu riri muHatfield. Timboona zvizvi zviri kuitika. So handei munozvionera. Pane mataipi nemataipi. Aya anonzi Rhode Island Red. Iri rinonzi Brahma. Ibrahma. Brahma rinonzi vanhu vanosimborona paGoogle. Saka ndakaita rombo rakanaka. Mukabva manoritorerawo renyu. But anozvitorerawo. Saka dzinobva kupi huku idzi? Iyi takatora kuSouth Africa. Iyi breed rakabva kuSouth Africa. Anonzi malemon pile. Asi ari maBrahma. Saka ane matsiketsi acho. Saka dzinongogara dzakadaro. Saka zvinoita here kuti machongwe emaBrahma awa asangane nedzimwe huku? Zvinogona kuita kupa dzimwe huku asi unenge wauraya breed. Unenge wauraya breed nekuti tichida kuti dzigare dzingori kuti Brahma nematseketsi emaBrahma tongobuditsa mhio dzemaBrahma. Kongobuda maoriginal Brahma. Saka imwe chete seramanga makabata iroro zijongwe rinogona kuita makgs mangani uye richitengeseka nemutengo wemari? Rinogona kuita kuma 7 kg 7.5. Asi kuritengesa manje iro imbudzi mbiri. Saka kana muchizwa price yembudzi mbiri ndo price yarona. Saka kunoku ndo kwandine mbudzi, madhadha, hanga, matoki. Saka zvinhu izvi zvinoda kuti uve nepassion nazvo, uve nerudo nazvo. Handiti muri kuona sei izvi mbudzi itori shamwari. Itori nezita inonzi Bubbles. Ndi Bubbles. Yes, Bubbles. Hello. Saka kuti uzomudya Bubbles anotonesa. Ndoda kuukama. Anondida zvisingaite ndinetsana ndikapinda mudanga muno. Inenge yatouya. Saka ndikuona mune hanga futi mune madhadha. Ichokwadi. Uko ndine zvihuta. Kune zvihuta futi. Timbozviona zvihuta. Zvakambonetsa zvikatomboti asi takazofunga kuti bheta tizvisimudzire. Saka ndoti huta twacho kune vasina mbogara vawana mukana wokuona zvihuta. Kadii kudai? Kanona kasingaite kanheka kandopfuura huku. Saka anoita mari kamwe chete? Kamadhola. Madola. Tumazai twacho tenchitoma $4 crate. Kune vane zenge vachida wokuchengeta. Aya maybe akauya kuno hazi kune nhengo aya mabhafu. Iri rimwe breed riri kupisawo chaizvo. Aya mabhafu Opington. Rinowanzoita makgs mangani? Aya anowanzoita kuma 5 kg Opington. Maiziva here kuti huku dzine mazita vazukuru? Huku dzinotoriwo nemazita dzenyu idzodzo haisi brera nedzechibhoyi kana dzekwamureva hanzi road run. Aiwa, dzakasiyana-siyana. Pana pandori neimwewo mhando yehuku yaunotoona kutosiyana neidzi dzedu dzatoti maroad runner. So idzi dzinokandirawo zvakangofanana nedzimwe huku. Ndokanda zvangofanana nedzimwe huku dzinorarira zvekare. It's a very good breed. Zvekuti vanenge vachida zvavokwana mukana wokuchengeta idzi dzakanaka. Vamwe tichiri kuvaita maruva nekuti breed racho richiri shoma muno Zimbabwe. Iye zvino handei timbonoona uko kwavanochengetera imbwa
mhando dzemagerman shepherd handei munozvionera. Sai ndo amai vacho awo. Kadidi kudai. Katokura akakane kakwenda ku 3 years. Saka yakaita tumapapis twakanaka. Yakaita kana kutengeswa kapachi pa 6 weeks kana twabaiwa. Moto unozibaisa Totobaya pa 6 weeks kana 100. Alright. Akondoka mekacha nini ndatobatira ndotoda kangu azisi ndo amai vacho ava ndo mai vacho kanonzi late yacho. Saka vanoda kunge vari vane breedwo rakaita serinoiti semagerman shepherd avo vanoita sei? Vanochibata. Alright. Muchireva kuti vachida kuita wewe. Lese munhu anenge ane imwewo imbwa yake achida kuuya kuti azobreedha panapa. Saka zvatinoita ndezvekuti munhu akaunza female yake ikagara maybe for a week kana yaready anotipawo 1 puppy. Okay. Saka zviri easy case. Kana kuti anotipa hake ma-US 250. Alright. Kana ndangoti ngopedzerana. Alright. So makasununguka kunge muri munovabata kana muchida kubreedha imbwa kana kutenga imbwa chaizvo pane mapapis atokura pane mapapis emajack russell pure breed handiti munobva mamaona panapa. So makasununguka kunge muri munovabata panhamba dziri pascreen kana kuuya panhambani 96 St Patrick's Road Hatfield. Zvakare 96 St Patrick's Road Hatfield. Aiwa tinotenda. Makasununguka wauya panhamba ipapo kana kuvafonera panhamba dziri pascreen. Kune vanoda kuhecherwa mazai, kune vanoda zviuta, vanoda huku types akasiyana siyana, vanoda madhadha, imbwa dzekudya nezvekupfuya zvese. Vandodze security magerman shepherd pane 2 males kutarisira kutengesa. Alright. So makasununguka kunge muri munouya panapa muchizvionera. So from Uncle Say nemuzukuru wangu manjenje. Bye bye. Much love.